Right, amana ndau yane maglass ayo maglass ari kupisa ayo maglass evidhio riri kutrenda zvamai manje pamusic video raWinky D happy again. Big shout out to Winky D. Awa ndori Winky D fani akatopenga saka maglass ndayanawo mana kune vanenge vachimada vari serious veve mungonibata kana mucomment section imomo tumaita hedu $350 asi right, nyaya nayo nyaya iri kupisa iri mumastreets esocial media yekuti Chamisa asapota inonzi chisomo yaWinky D anzi we shall be happy again, blessed Sabbath to all you all my beloved friends. Saka waita se wasimbisa chibaba zvikanzi aiwa we shall all be happy again. Aiwa zvinhu zvinoita se zvinongodadisa kana uchikudzwawo nevanhu vakuru vanenge vachiteererawo music yako haunongono ndava level yekumberi. Shuwiro dzedu tese tese ana Bombshell television kuti kana wasubscribe iwewe tizoteererwawo taakumberi uko nevanhu vakuru takugadzira content yakapenga, takugadzira content yekuti ana president vanogara pasi vachiona paBombshell television. Chishuwiro chemageto youth. Saka if you're new here, don't forget to subscribe to my channel. Then ndauya nehondo iri kupisa zvamai manje iyo ya zviri kuitika ndezvekuti chinoita kuti vanhu ava varwe vaimba watisu mafans da kuti munyatsoone hanzi it's not money that make you pay the love price. Ava kilati achitizve kana uchida kugara nebhebhi rako mupe mari, saka ndeupa right chokwadi apa. Tauda comment section kuti itaure amana kuti ari bhoo mufesi apa ndeupi ende akataura chokwadi ndeupi, asi inini hangu kutaura chokwadi handina side. So far handina side, ndichazori 1 kunenge mawandira mavhotsi ndokwangu. Saka thanks for watching. My name is Bombshell. Ndokanyaya kana ndangwaya nako kezviri kupisa mastreets, zviri kutenderera mastreets. Don't forget to subscribe kuti usasare pandino uploada every new content inenge ichitase inenge ichipisa. Thanks for watching.